tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, chivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba kuti zvinhu zvenyu zviri kufambira zvakanaka, uye muri kufamba nekubata pamwe chete nesu pazvidzidzo zvatinogara tichikupai, zvidzidzo zverapsody. Haleluya. Ndichikurangaridzai zvekare kuti tichiri mumwedzi wedu werugare, mwedzi watiri kutaura nekurayira rugare, kurayira rugare kumhuri dzedu, tiri kurayira rugare kumaguta edu, misha yatinogara, nzvimbo dzatinogara, tiri kurayira rugare kunyika dzedu, chirayira kuti nzvimbo dzese idzodzi dzive nerugare. Haleluya. Kwai mwedzi werugare, asi kana chiti mwedzi werugare, kwai mwedzi wokukusha rugare. Takatotarira masvondo akapfuura, takataura tikati nemakei tichigona kupa rugare kudaro nokurayira rugare, mhaka yekuti isu tine rugare. Svondo rapera takatotsanangura kuti rugare rwedu rugare rwakaita sei. Tikati rugare rusinganzwisisiwi nepfungwa, rugare runogona kugarika wakatarisana nenjodzi nemakei, nokuti unoziva kuti hapana njodzi ingakuparadza. Hapana. Bhaibheri inoti kwanzi Jehovha ndiye ruponeso rwangu, handityi zvingaitwa nomunhu. Munhu ungandiiteiko? Haleluya. Saka hatina chatinotya, tine rugare runoshamisa, tine rugare rukuru. Rugare ndo rwatinarwo. Haleluya. Palikosa talamande labra sotigaria groshta listraka bogaria. Haleluya. Rugare runotigonesa kutaura nyangwe nomutauro wakaita saiwoyo. Tiri kutaura nomutauro wakaita saiwoyo nokuda kwerugare rwuri matiri. Tine rugare rusingabviri. Haleluya. Tichitaura nomutauro wedzimwe ndimi, tichitaura zvakavanzika nokuda kwerugare rwatinarwo. Saka rugare rwedu rugare rusinganzwisisiwi nevanhu, rugare rusingagoni kwai rugare rusingagoni kupiwa nenyika. Nyika haigoni kukupai rugare rwakaita sairworwo. Nyika haigoni kukupai rugare rwakaita sairworwo. Jesu anoti kwanzi rugare rwangu ndinokupai, kwete sokupa kwenyika, ndinokupai rugare irworwo. Saka kwai musanetseka. Pamwe imwe nzvimbo ndoti kwanzi rugare ngaruve nemi, kwanzi musa panyika muchanetseka henyu, asi musatya, farai nokuti ini ndakakunda nyika. Rugare rwedu rugare rwevanhu vakakunda, rugare rwevanhu vakakunda nyika, rugare rwevanhu vakakunda matambudziko ese enyika, vakakunda zvinhu zvenyika ino. Takakunda zvinhu zvenyika ino. Chirega kuramba uchizviona semunhu ane zvimwe zvinhu zvaasina kukunda. Chirega kuramba uchizviona semunhu ane zvimwe zvinhu zvingamukanganisa. Chirega kuramba uchizviona semunhu ane zvimwe zvinhu zvinogona kumukurira muupenyu. Hapachisina zvinhu zvakaita saizvozvo. Zvinhu zvakadaro hazvichawanikwi. Zvinhu zvingakukurira hazvichawanikwi. Haleluya. Ndoda kuverenga muna Jeremiya 20 ndima 9. Kwanzi mutsvake rugare rweguta kwandakakutapisai muri nyengeterere kuna Jehovha, nokuti norugare rwaro imi muchava norugare. Haleluya. Kwai tsvakai rugare rwenyika kwandakakutumai, nokuti
mune imwe svondo, masvondo akapfuura takaverenga pamwe pataitaurirwa kunzi tinyengeterere Jerusarema, mapisarema ye120, tinyengeterere Jerusarema. Ndo zvatakaona mundima iyoyo, tinyengeterere Jerusarema tichitsvaka kuti ive norugare. Nyengetererai rugare rwejerusarema, ndo zvatakaudzwa mundima iyoyo. Asi kuda munhu angangofunga kuti kudai Jerusarema roga rinofanira kunyengetererwa richinzi ive norugare. Handizvo, kuti mapisarema 122 ndima 3 chinzi nyengetererai Jerusarema rive norugare. Haleluya. Asi haisi Jerusarema yoga. Ava vana vaIsraeri vaitaurirwa, vanga kutaurirwa muna Jeremiya zvikanzi tsvakai rugare rweguta kwandakakutapisai. Guta kwanga vakatapwa kwachona ranga risiri Jerusarema, kwakwa kuna naBhabhironi, dzadzavawo nyika dzevanhu vanga vasinganamati Mwari. Asi kwainzi nyangwe murimo munyika iyoyo yevanhu vasinganamati Mwari, tsvakai kuti nyika iyoyo ive norugare. Haleluya. Uri muguta rauriko zvino, uri munyika yaunogara iko zvino, tsvaka kuti muve norugare. Navamwe vasinganzwisisi izvozvo, tsvaka kuti muve norugare. Usatsvaka kuti muve nemhirizhonga, usatsvaka kuti muve nezvinhu zvisamira zvakanaka. Tsvaka kuti pauri mumusha mauri imomo muve norugare, mumhuri mauri imomo muve norugare. Tsvaka kuti munyika yaunogara muve norugare. Ndosaka tichitaura nokurayira rugare munyika dzepasi rino, tichitaura rugare munyika yako. Bvudzi Krismedzi uno wose vanga vachitumira mashoko kutitungamirira pakunamata. Pose pavaitumira mashoko ivo vaiti nyengeterera guta rako, nyengeterera nyika yako, zvive norugare. Haleluya. Apa ndinofarira mashoko akashandiswa panapa. Hapana ngonzi nyengetererai rugare. Hapana ngonzi nyengetererai rugare rweguta kwandakakutapisai. Handizvo zvataurwa. Kwanzi tsvakai. Haleluya. Tsvakai rugare rweguta kwandakakutapisai, muri nyengeterere kuna Jehovha. Tsvakai. Saka hazvizongoti ngatimbofuga tinamata. Wasumuka paunga uchinamata ipapo uchinyengeterera rugare, uri kunotsvaka kuti ndo chii chandingaitawo kuti muve norugare. Haleluya. Chii chandingaitawo kuti muve norugare. Tsvaka rugare rwacho, nyengeterera. Haleluya. Paridza shoko raMwari munyika yaunogara. Ndo imwe nzira yekutsvaka nayo rugare munyika yaunogara, muguta raunogara. Paridza shoko raMwari. Tendeusa vanhu vari mumhuri mako, vanhu vari munzvimbo yaunogara, vanhu vari mumusha maunogara, vanhu vari muguta raunogara. Tsvaka kuti ruponeso rusvike kuvanhu ivavo. Tine zvidzidzo zvedu zverapsodi, tine mabhuku edu erapsodi. Wakambotsvakawo here kuti marapsodi aya kuda uri kuagamuchira unoriwana panhare yako? Wakambotsvakawo here kuti bhuku rerapsodi iri risvikewo kumuvakidzani wako, risvikewo kuhama yako? Haleluya. Vangane venyu vanoti kana vagamuchira rapsodi iri panhare pavo, vanotumirawo muna mamwe mapoka avari, kudai mhuri yekuchikoro ichi, vangani vanoita saizvozvo. Nokuti kana usingaiti saizvozvo, zvinotaridza kuti hauna shungu, hausi kutsvaka kuti vanhu ivavo vave norugare. Asi tiri kunzi tsvaka kuti pave norugare. Usangozongoonekwawo kunyengetera kuti Mwari ndinopa vanhu rugare. Iwe uri kuitei kuti rugare ruvepo? Uri kuitei kuti rugare ruve munzvimbo iyoyo? Haleluya. Hongu wanyengetera kuti Mwari vapindire vaunze rugare, ko iwe uri kubetsera uchiti chinyi? Uchirayira rugare, uchiita zvinhu zvinounza rugare, uchiparidza shoko roruponeso, uchiunza marapsodi munzvimbo iyoyo, uchiita kuti averengwe pamhepo, vanhu vanzwe, vadzidze, vazive nezvavo, uchitaura. Tsvaka kuti ruponeso rusvike kuvanhu. Paunoungana nemhuri, unovavigirawo here marapsodi iwaya? Unovavigirawo here shoko raMwari? Unovaunganidza here uvaparidzirawo? Haleluya. Tsvakai rugare rweguta ramunogara iroro. Tsvakai rugare
hwemhuri yawakazvarirwa iyoyo. Tsvaka rugare hwenyika yaunogara iyoyo, nokuti kwanzi kana mukava norugare newewo unova norugare. Hongu tine rugare mukati medu, asi rugare rurworwo hazviiti kuti ungova iwo wakangobata rugare kumwe kwose kune mhirizhonga, zvinokukanganisa. Hongu uno rugare, asi mai vako vanga vasina kuponeswa vakapinda munjodzi, uchafarawo here? Muvakidzani wako anga asina kuponeswa akapinda munjodzi, ungafarawo here? Haleluya. Ukava ndiwe woga une mari munzvimbo, zvinobuda here? Haleluya. Handizve zvakutokukanganisa. Saka nyengeterera rugare, tsvaka rugare. Mwedzi wedu wokutaura rugare, tichirayira rugare, tichiita zvinhu zvinounza rugare. Haleluya. Sezvatiri kutaurirwa naJeremia pano, tichiita zvinhu zvinounza rugare, tichiita zvinhu zvinounza rugare. Uye tataura kuti zvinhu zvinonyanya kuunza rugare chaizvo chaizvo, kuparidza ruponeso. Kuparidza ruponeso. Rega nditarire ndima, tarire muna Ruka. Haleluya. Ruka yechipiri. Haleluya. Ndima ye14. Ingirozi dzanga dzauya kuzotaura pamusoro pokuzvarwa kwaJesu zvikanzi Mwari ngaakudzwe kumusoro-soro, rugare rwe panyika nomwoyo muchena kuvanhu vose. Kwai vanhu vose vaitirwe zvakanaka. Mwari ngaakudzwe kumusoro-soro, rugare rwe panyika. Chii chakaitika apa? Ngirozi dzanga dzauya kuzotaurira vafudzi pamusoro pokuzvarwa kwaJesu zvikanzi kwazvarwa muponesi. Vapedza kutaura kuti kwazvarwa muponesi, ndo pavakataura mashoko aya, kureva kuti kuuya kwamuponesi kwanga kuri kuunza rugare panyika, kwakuri kuita kuti munhu wose aitirwe zvakanaka. Haleluya. Saka ndo rugare rwatinopa vanhu, ndo mufaro watinounzira vanhu. Ngaitinyengetere. Baba, takutendai nezita raJesu Kristu, pambiri kwamuri, vakudzwa zita renyu, muri Mwari vakanaka vatsvene. Ndokunamatai, ndinokukudzai muzita ramambo Jesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kwemumwe nomumwe wandanamata naye panzvimbo ino. Ari kushandura guta rake, ari kushandura mhuri yake, ari kushandura nyika yake, achiunza rugare kwose kwaari muzita ramambo Jesu Kristu. Ndinokutendai nokurumbidzai. Ndinyengeterera mumwe nomumwe asiri kunzwa zvakanaka, ndichirayira kuporeswa kwenyama yake muzita ramambo Jesu Kristu. Ndinodzingira kure zvirwere, ndinodzingira kure marwadzo namatenda nezita raJesu. Ndinokutendai nokurumbidzai Baba. Haleluya. Amen. Haleluya. Hatisati tapedza kuda kuti tibatane pamwe chete tichirumbidza Mwari, tichinamata Mwari tisati tazovhara. Kana wanga usina kuponeswa, mushure mekunge tanamata nokurumbidza Mwari saizvozvo, toda kuti tigonamata newe ugoponeswa kana wanga usati waponeswa. Murangarira kuti chishanu chino nomugovera tichange tiine vusere rokuporesa ratinopiwa namufudzi Chris. Saka ngatibatanei pavusere iroro, tichange tichikutsanangurirai kuti mungabatana nesu sei. Mwari vakuropafadzei. Amen. Rena masalere bosha kadere bosa yere bonda ye barash. Osharere bosa. Hakuna mwe semi munosha shamisa hakuna mwe semi makatendeka tendeka hakuna mwe semi Jesu munoshamisa hakuna mwe semi
Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEco Cash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEco Cash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.